One American, one American, one American. You a kiss and go one American. Some such nice to be your newspaper. Aish, kwa hiyo bwa mjure rero no ryani newspaper. Unayoida kuri hire. Kana yona zvaka kudzira zvono rya. Nekushaye washaye je kurya mjure. Mune chi chinodyiwe momo. Aish, sora mnaka na chinhu. Unoti mnaka na mvura, utadza kwesa kana mvura uisa shuga. Womati. Iri kupi shuga yacho? Ndizvo munotaura kuti muri kwetere. Uye matauriro anotaya kaya chongotara nechikomana chako ndiri murume wakweni. Wazviwa? Murume wakweni pano. Matauriro akwaya kungoda kungokura ngecommissariat ngotaura ngemunhu parani. Hazvina order and direction. Nino ndakabudza kuti pamusha pangu pano. Pangu ini. Ndakati pamusha pangu pano ini kana uine chaunenge uchida unochinyora pasi pa list. Haumaboni ma list azara nyika yose. List kuti aseko. Wanyora pasi obya naro ndoona ini kuti zvakakodzera here zvikuti hazvina. Wewe wari goromunzi. Ndakajera kuti mazosenda ndisina list nasindi naye tona tunonjengane pa pio list. Kwadi kutaura kare. Dzivo kutsvaga dzivo ndokune. Zuva nezuva munodada kutsvaga. Mazoe, orange crush. Spaghetti, chingwa, masamba, soda, fix, sugar, salt, ice cream, beef. Iye beef amuiwere negauti. Munyu. Hey, aya apa munyu apa usafla apa ndakagadzirisa. Izvo ndakazopfura nepabhawa apa ndikaona uyu anokanga zvinyenzo uyu. Uyanza kuti unono roba andisvitsa svimunyu zvikaipa ya ungonorunga angati ndire zuva rimwe ndikati atozivi kuti dena maisva kuvhiki yose tichitorunga shuga namasamba ndakakudza kare kuti hazvinyogwi palist rimwe chete zvinhu zviviri izvi nokuti chinhu chimwe chete ukada kuzozvipendurudza shuga ndo masamba akanaka pasi rose shuga ukaipisira utaona masamba unoti sei ndichigona kurunga ishuga zvemasamba zvekupisira aya aiwa papa wati mazaya apa mazaya andidi kuudza nemamba mangu ka constitution inotoramba muyo muno mazai handina mazai ende mudiro wako kukwatisa mazai anonditlisa nokuti kana taamomomo omo iwe iro zvinoegwegasva aiwa mazai bodosva mazai ndaramba saka imari zvese calculator munyu tabvisawo namazaya chidi zvemuromo panoisa pata namariyo zvakuzvodondi tara zvega kuti michaita kensa nekuda kuiga kuti makoini toto ndo plastic money kutaura nereserve bank makatsinzinya iyi hamuzvioni kusaenda kuchikoro nomakavata hamuzvioni right inokwana une 20 bond yangu yazuro urikurangarira zuro katenga chingwa vanondidzorera chenji yangu kwera zuro katenga vanondidzorera chenji yangu chingwa inoende senzi ndikani ndakuzviziva ndakazviona namasangwa ndakakutarisa ndikuoni ndotona list unaro unotenga andiswera utembera njimashops nitenga zvitutsaona inini newe zvaone mukundo zvatori mukundo une mukundo unenge we aish zvino manje ina handizisiwe wikinero kaini ndinongopa handingopa apa kaini yarodzoka kudai whether appreciated or not haibudi futi iwe ndichitaura pamusha pano mvhitora akakwana uvatongeti yakupa isu Masine $1.